Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Wena kumwiwa uboni kumushande kupi Wamrio kwa Malawi mwabili kanu kwa Malawi Wena takazo tamiro mamrio aba ukhala uboni vivi borodio augara kupi borodio watambulewe watambudzika mkhana yakumamisa 6 manje nawo yako inonzwisa tsitsi manje takayangana twana tokumbutu tikataisa vana vako tikati tikuchita drama tikati wana tikuita drama here tinganyepera kuita zvinhu zvisina basa kakamenyo wako akarohwa uyo nezvinhu akuponga mwana kamwana kumenyombo pomwe uchinja zvako nekamukamwana kadika lero ndakupasa vankwana ale menyombo muone nhasi ndakupa mushonga iwe kubva ndakupa mushonga akarohwa futi here nezvinhu apa kumenyombo pomwe apa akurohwa so kuti kauya kunoku tinotogara zvanabva tikaenda kumba kwacha kusi kutogarikei amenyombo utokhala panze andorohwa tikaenda kumarobva atorohwa tovatanzi budai panze tovatabuda panze totonorara panze vantu vasikuzikana kunje kuti vantu vasikugona munyumba dzavo dzakukhalambo manje wana vasikuzikana shoti mudzimba dzavo vasikurara vamwe vasikugona panje nezvintu wamwe kurara panze nokuda kwezvikwambo izvi ichokwa hamusi kuraramba hatisi kurarama neri pandakatorara panayo takatorara hope votorara panze zvakatanga sei kuti muzotaura kuti maakurara panze zvakaita uyu mukomana ndiye akatanga saka matangira akaita mwana uyu toti takanga tapedza paakatanga takanga tapedza kuti sadza ramanheru baatirega ambotamba nevamwe panze paya achibva panze mwana achibva adzoka mumba saka paakauya haana kurara panzvimbo yake anorara akauya pamubhedha pandorara inini auya pamubhedha pandorara matangira zvake achibva anditarisa achibva atanga kuseka apa tanga kuseka kuti abva atanga kudayawo paruoko rwangu achinanzva achiseka saka zvinhu zvakandinetsa kuti ndakatomubvunza kuti kochirudziko chauri kuita haana kupindura sekuti zvazvatotanga umubata apedza kudaro bva ndamutora bhaati mama ndiri kutsva ndamutora kubva naye pamubhedha baba vacho vangu vari kubasa kwavo vari kushanda payadhi ipapo sitiri mumaboysky vandatora mwana kubva ndabuda naye panze pandakati ndigare naye panze takatsamhira madziro mwana kubva uda kutoita zove zvokuvhunduka achitotiza zviazvi ini ndichibva ndasimudza mwana ndichibva ndateera kubasa kwababa vacho ndichibva ndanotsanangudzira baba vacho ndozvekuita mwana baba vacho achibva watora sauti tikanga wambomisawo sauti here ndikati handina watora sauti yanga irikubasa kubva wamusoro pavaida kuti vamuzore mwana aida kutotiza baba vacho achibva watosiya kushanda vakati ngatifambei nemwana chibva tafamba nemwana patakafamba nemwana inini ndonamata apostori upenyu hwese ndaingorarama ndiri mupostori mweno saka pesa pana ndichingofamba kumapostori mwana achibatsirwa achingobatsirwa nguva yese zvatori rine ndo rechi 16 years zvaitika but uyu ava ne2 years azvimira zvaaita bhozi paaivhunduka ipapo zvakazodzoka zvo atorasa brain akutoita zvezvokumhanya zvaita kutomusungirira netambo pane pandisinowanzwisa mati zvanga zvatone 16 years zvinhu zvatone 16 years zvichiitika kumwana vana zvaatobata neuyu uyu mwana ane makore mangani uyu ane 14 tingangoti wangoti raskizvo zvinhu izvi tingati zvakatanga pane 8 years apo achiri kuma 5 years 6 years ndopa zvakatanga saka nguva yacho yese iyi achirwara mwana ndaifamba naye kumapostori kuya abva pakuvhunduka akabva arasiswa brain anga agumhanya tichimusunga netambo handina kuregedza chipostori ndakaramba chingofamba kuchipostori kobva ndanzi endai kumusha kwamakaroorwa munogara pamusha penyu pamunoti ndo pamusha penyu saka nguva yandakaenda ini yanga iri holiday vasingaendi kuchikoro pandaenda zvakamboita kunge zvaganhuka nguva yakazonzi chikoro chaakuvhurwa mangwana vatanga sanhasi futi mwana kurasa brain kuya anga akunhonga ndove achiisa mukano achiti kana ukasatomutarisa pembe ipapo anongobuda dzamara ndagara ndingoitawo zvechipostori changu chaingori chipostori dzamara mhepo yakutoita zvokumudonhedza kuita kunge munhu yaane pfari uyayo akudonha obva ati zii obva abudisa kana rurimi akatasa mudenga obva ati ndiri kuona vanhu vandiri kuona vari muchirusero munomba mune zvinhu achingoita zvezvokurotomoka zvezvi apedza kudaro stage iyoyo
patagara saka baba vacho vaya kunogara ndaingogara takangodeyo pamusha. Baba vacho vaya vachitiona kudzamura taramba tichingogara dzamura tazonzi musi wavazopedzisira kuya kundiona baba kumusha ikoko. Mhepo bva yadonhedza mwana. Baba vakanga vandiigirawo zvavakanga vandiigira vaida kutodzokera kubasa. Asi chakandinetsa ndechekuti mwana paakadonha mhepo yakati ndipowo nyama yawavigirwa nemurume wavo. Vandati iri nyama zveshuwa nyama ndavigirwa nemurume, torai muri kuiona, tumai kana mwana auye atione. Ndo mapindiro andakaita. Saka mwana muzukuru wangu akwanisi kuya abuda uya nayo. Ndikati nyama zveshuwa iri mubhata nanguwa yekuita seyekuuya ikoko. Zvikanzi ndikati alright, torai nyama. Saka pandakati torai nyama ndikati chisunungurai muzukuru bhosi anga akatodonha akatoda aingotaura nemhepo. Pavamusunungura pandakadzokera kukicheni kwangu inini pandasvika mudishi mamusisina nyama yaenda kudhara. Baba vangu vatoti ndibikire sadza ndidzokere kubasa, but vanga vaenda kunoona shamwari yavo. Pavakadzoka ndikati baba nyama yese yanga iri mudishi yamandigira yaita se yatorwa, saka ndazobika sadza nemasoya midzi. Asi sadza riyati ndida kutovapakurira kuti vadye vadzoke kubasa, havana kuzokwanisa kudya sadza. Mwana akabva atanga kudonha. Zvikanzi nhai mwanangu, iwe wakauya rini paimba pako uchiona mukadzi wako uchibva kuHarare uchizoona mukadzi wako wakauya ka2 apa ndokechi3 hausi kuuya kuzondiona nemhuri yako. Handiti wakatongouya iwewe ukabatsira mukadzi wako kurima munda asi hauna kukwanisa. Saka iwe chitora mhuri yako uye undione. Saka ava vava nekudhiniwa kuti amai angu havangandidai. Kubva watanga kupopota. Sanzi amai ndiri pabasa ndiri kumhanyira kupi? Kubasa. Zvikanzi kana uri kumhanyira kubasa mwana wako handisi kumudza. And iwe wakadzokera kubasa hausi kusvika kubasa nenda monya mwana. Saka ava manje vakabva vati ona kandiri pabasa mwangu. Saka nguva yavaida kudzokera kubva ndati ininika ndaneta nezvinhu zviri kuitika pamusha panapa. Handichazvikwanisi kuti ndirambe ndichisara munga zviri kuitika pamusha. Musha ndouda ndakatovaka ndichiuda. Asi ona zviri kuitika mashiripiti usiku panoitika mashiripiti. Usiku ukatemira kuma1 o'clock ukamuka unonzwa noku padho asi noku inetiwa ka1. Asi noku inenge yakasimba kunge yemusoja yeye. Ndikateerera noku yapedza kurohwa madhezi okutanga ndaibuda panze semunhu anga akarima zvirimwa zvake. Ndaitya ndekuti ndainzwa matsimba emombe paimba ipapo. Ndobuda panze ndotarisa mombe ndona hapana mombe. Ndikadongora pakuti ndona hapana chandiona asi ndiri kunzwa matsimba emombe. Saka baba ndandakwataura kuti imi mamusi kuziva zviri zviri kuitika. Ndiri kungorondedzera ndiri kugara nevana. Inini mushanda anoita kugara pana handichakwanisi ndaita mudiki. Because nguva yacho zvaidonhedza uyu. Zvadonhedza uyu anga achiri mudiki asingakwanisi kufamba. Ndaibva ndabereka uyu wacho asingakwanisi kufamba ndaibva ndamubata maoko. Pamwe kuri kutonaya zvaitonyaya nguva yekuda. Ndaizosvika kumadzibaba kwandaenda kandatota nevana akaita kuti izi aizotomukira kwamadzibaba ondibvunza naye mama kuno kundasvika sei. Saka nguva yacho ndakati kuna baba handicakwanisi kugara pano. Baba vaitongoropa kuti ndoda kudzokera kubasa. Ndoita sei? Ndofunga ndikada kutotarisa baba vakanga vachifunga kuti pamwe zvinhu izvi ndezvekunyepa. Inini handichada musha ndakuda kuenda kuchirungu. Ndokuti vanga vasina nguva yekuti vanatsekugutsikana vanatekuona ingoona kudonha kwemwana mhepo ichiita seichitaura. Ndofunga dzadza tori kuma6 o'clock varikuda kudzokera kubasa. Mhepo yachibva yadonhedza mwana. Zvikanzi chiregedza kuuya kundiona nemhuri yako. Asi zvandakuchiita wakuchibva pamusha ipapo nevana vako. Mhepo yadonhedza mwana uyu. Saka mwana uyu paaidonha aibva anyarara. Anonyarara ubva atoti maziso. Saka mhepo yaizotaura pamwana iyi akadaro. Akanyarara kudaro. Pepuka paanopepuka paya. Alright. Paaizokwaniza kutaura zvaanenge achiona. Apa aizotaura zvaanenge aona. Asi akarara kudaro. Akati zi kudaro ndaikwanisa kutaura nemhepo akadaro. Asingakwanisi kana kuita sei. Mhepo yachibva yamudonhedza. Zvikanzi inini nguva dzangu dzakwana 6 o'clock kuti mubude mumba maramba kuya kuzondiona chibudai. Saka isati takagara mumba mubedroom nevana sezvizvi vatatanga kupulana nababa toita sei mhepo iri kuti 6 o'clock dzakwana ndoda kumonya mwana chibuda muno. Saka toita sei? Saka avo vakanga vari pakundishingisa kuti wotongoshinga nokuti musha wako. Saka inini obva ndaitaona ngati andaita mudiki. Zvinhu zvinoitika usiku ndiri ndega nevana. Ndofamba usiku kuenda kumadzibaba nevana 2 ini ndakundikana musha. Kubva baba vati toita sei? Ndikati chibudai muno tiende kumadzibaba. Ndonoza kuti madzibaba mhepo yaenda zokundikana ndakuchienda kwara semunhu aindibatsira. Mwana akarara kudaro akadonha kuda zvikanzi mukutononoka chibvai matobuda munopiwa mvura dzenyu muwane kuenda. Ndo mamurira takaita mumba medu. Pataenda kwamadzibaba
madzibaba vanotivakira munamato takanga takuti tibude tikwanise kuya kurarama tizomuka tichiuya kuno kwaHarare tichingobuda taitirwa munamato yedu yese tichingobuda takunobuda chiwanze chamadzibaba mwana chibva adona svikanza kusina kwamuchaenda nguva dzenyu dzakwana dzokuti mubude munomu kumba uko kwakatosvika ndokudzvinyirai mwana wenyu ndakutomuuraya mwana madzibaba chibva vati dzokai mumba futi tiite munamato madzibaba vachibva vafonerawo madzibaba vaye vatainamata nawo kuno kwaHarare zvikanzi mhepo yemwana wayo yamakasiya kunokuku yanyanya inachaiboni baba madzibaba vambodzwawo munamato yekuita munamato yebva taita tapedza tada unobuda mumba mamadzibaba takunobuda chiwanze zvikanzi atatori payadhi yamadzibaba tatokugarirai uyai muone kuti tokuitai sei saka madzibaba vabva vati chiri mhepo yakasimba chiregedzai kudzokera kumba kwenyu zvechiwa munodzvinyirwa mwana vatadzokera mumba mamadzibaba vatarara mukicheni tichitogota moto baba vaiva pabasa vaitodiwa pabasa kwakunoedza vanda takasiya vana vakarara mumba mamadzibaba inini chibva ndadzokera kumba chibva ndanorongedza baba vachibva vadzoka kubasa inini chibva ndadzokera kumadzibaba unodoo ndaitoteera ndichiti ndivanogesa vana ndite sei pandakadzokera kunotora vana kumadzibaba vandanotora madzibaba vaenda madzibaba vangu vaenda saka ini ndavazotora vanawo ndichigadzirawo nditevese munhu angadimanyira kubasa ndichitora vana ini ndichidzokera paimba paipai ndichinosvika pagedhi vana achibva atanga futi kudona zvikanzi chiripo chimira ndichikuradza munana ese zvokuti vana ava handina zvavapinza muyadhi ndakabva ndati ndakutokumbirawo hangu ndofunga bhegi rangu mariona ndaakubuda saka ndanga ndichingokumbirawo ndigona kupfekedzwawo vana vandivapawo porichitiwa nekubuda zvikanzi hakusina kwauchienda pachiwanza vapinde ndokubva ndamisa vana ava semunhu anga arongedza vandanhonga bhegi rangu ndomabudira takaita pamusha pedu tichizoya kuno kwaHarare tichigara saka kuno kwaHarare ndichisvikawo paimba patinogara pana vatinoti madzimai vakapinda basa vandasvikawo ndichiramba ndichingoenda kuchipostori ndocheche ndainamata kumuche ndakasvika iripo paimba pedu ipapo ndatarega ndingoramba chikondinya neiyoyo saka madzimai vakabva vagamawo dambudziko rangu vakanditi akumusha kwamakabhagura kumira mushe ndovanga vakundigadzirira dambudziko rangu vachindishandira zamara dambudziko riye rakamboita kunge ramira pane uyuyu asi chakanga chaakunetsa ndechekuti ndaitumirwa zvimadumwa mumba mangu inini zvinzi zviri kubva kumusha saka zvimadumwa zviya zviya taizvibvisirwawo nemapostori kwandaienda asi zvidumwa zviya zviya manje vaiti vakatibvisira vochaja mari vandibvisira chidumwa cheche unonzwa futi pasina kana kuti 3 months chadzoka futi chimwe chachakaita sei chakaita like chitanga chacho chatakatanga kubviswa ndichanjiri mudumbu naivava chekutanga kozoita chechi namba 2 chaitogara munogara chiri chidii chakaitwa nechigonzo like so tozoti chechi namba 3 changa chakangoita kunge tikangoti tange katsi zvakaita katsi zvezvo kozoita chechi namba 4 tikachipronounsa so hachinzwisiki kuti chimhuka here kana kuti chii changa ndochekupedzisira chacho chechi namba 4 chakabviswa nemuprofita umwe chete ndiye aingobvisa ari one pese paiuya aibvisa aitongoti wakaenda kuchecha vanogona kungoudzwa kunzi zvinhu zviri kuti zvaita zvazonga mumba zvakuda kutobviswa saka aibvisa zvichidzoka apa zvakasiyana saka mai venyu vari kupi mai vari kwaMurekwa chakabviswa mudumbu akaita zvokungobata dumbu bva achibvisa here inini chandakabviswa mudumbu chimudumbu akanditi handikwanisi kubvisa mudumbu muri mukadzi wemunhu kobva ati ndakuchipusha kuti chiuye kutsoka uko ndokubva achipusha kubva chauye kutsoka ndoko akandibvisira saka tabva ipapo nekuti takabviswa uyu ndiye akabviswa zvidumwa 2 ini ndikabviswa 2 baba vakabviswa 1 zvemumba zvakabviswa zvinokwana kuita 3 zvidumwa izvizvi nechaiwa kumusha kozoita mumba macho maimboita nguva yekubvira moto kuti unongona mutsvairo watangoisa kutotanga kuita kubvira ende makatomubvira moto zvekuti taitoshupika kuti chii chirikuda kuedza kuitika saka pachikuita kuti musarare mumba chii ndechemwana uyu mwana uyu tikapinda naye mumba
tinogona kuti atatowaraiwo obva atomodwa asi mukarara Panze Panze pachinogona kutomutera but area yacho yatiliwo kungosvika chete sati tatopinda unga uitira kure ndaitopota ndichimbovararisa kubasa ndichitoita zvekuvahwandisa but basa kwacho kuti kwanga usingatorari zvaibva zvatouyawo nepava ndokunga Sunday ndokwatakaona akatoita kunga akuoma miri wese kuoma kuita dombo chaicho uri musi weSunday kuma3 saka kuchikora vachatenda pari zvino uya achatoendi uya akumboenda zvake. Alright. Sekuru. Bueno. Dambudziko revazukuru venyu. Nomaliza. Topedza basa racho. Vatambura murabacho. Tambudzika mukomana nomudzimai wake. Zvakarova apo zvienda pamwana muno zvoro kuchinjanisa zvikarova mukuru zvoro mudiki zvoro zvichinjanisa. Ndokuya chaitotaura achitoti taku zvikanesa ticharova baba wacho ichibuda iri mhepoma mabasa kwedu kwatiriko nezvimo zvinenge zviriko zvatisingazivi nontea problema timarisa handaiwa hazvina kuipa muchaiona kumberi kwamuri kuenda uko toipedza nawo iyoyi muchabwera muchitenda kupano muchauya muchitenda zveshuwa ndotezvizvi kurara kwandakaita pano manje ndakatorara hope chadidika ipapa pandikutotya kuti ndakuenda sokuti mwaroti Sekuru garai pano munotofara aiwa ndinogara chokwadi bhozi kuturarira Sekuru vazukuru vako ndikakuenda kumbaka zvimara zvinopera handitika ndokuti zvazviri kuita mishonga yatakapedzisira kuenda nayo takapiwa nongwa tingati wanga uri mushoma saka takanzi tinozora kana adona mushonga takazora kwasika pakupera bhosi taiti tikamuzora nditi odai omuka nditi tikangopedza kumuzora tikamupfungedza utsuya uchinopera adonha futi saka mushonga uri kusvika pakutopera ne1 day reka timalizewe handitika ndakuyamba chito zvakanaka saka sunungukai muchadaidzwa naSekuru. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV